tenzi muri kwayana, mambo muri kwayana, mambo muri Ndichida kutenda muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya nokuda kwerudo rwenyu rwamunoramba muchiratidza kuna vose vanouya vachichema pano panzvimbo yekuchemera paSaint TV. Ndichida kutenda chiremba vedu Dr. Munyaradzi Muriva. Murume uyu rudo rwake runondityisa, runondishamisa nokuti zvaanoitira vanhu pachena zvawandisa zvekuti makamboti kana muchienda nemapatient kuoffice kana kuti kusurgery kungava kuclinic kana kuhospital kwanenge vari, unenge utori nekunyara nekuda kwekuziva kuti hapana zviri kubhadharwa, hapana chatiri kuvapa. Tinongoda kungovanamatira tichiti dai Mwari wekudenga waita zvakanaka. Zvakare ndovari kubatsira nokutenda Mafume mukomana wekumvuma uyo wakati aiwa vachamupa maservices avo pachena. Thank you very much Doc. Thank you very much. May the good Lord continue blessing you. Iye zvino tadzoka zvakare kuna chiremba takabata skani pamwe chete ne x-ray yavakarequesta kuti tinge tinoitisa mukomana uyu. Chiremba vari kutizivisa kana kuti vari kuzivisa mainoku kuti aiyo pane operation inofanira kuti inge inoitwa pagumbo remukomana yekugadzirisa tsinga dzinogona dziridzo dzakarumwa nenyoka. Pakarumwa nenyoka dzikanobloka kureva kuti kuzvimba kwaita gumbo uko kwava kurava ropa risiri kutenderera zvakanaka, kureva kuti pane tsinga dzinofanira kuti dzinge dziri dzinokorektwa. Chiremba vari kupa tariro kana kuti hope kuna mainokutenda pamwe chete nanokutenda kuti aiwa zviya zvaakanga achitya, zviya zvaaitaura kuti aitya kuti gumbo rake raizogurwa, aiwa chiremba vari kuti hazvisati zvasvika ipapo. Anogona kurapwa zvakanaka akatodzokeredzana akatofamba zvakanaka negumbo rake. Aiwa tichida kuti thank you very much to Dr. Munyaradzi Muriva for giving hope to this family. Vanga varasa tariro, aiwa vavapa tariro yekuti aiwa zvinoitika, zvinogoneka. Ndichida kungotenda Dr. Munyaradzi Muriva zvakare netimu yavo yavanobata nayo. Ndo vanobata netimu yakafanana na Dr. Mukosi, Dr. Banderson, Dr. Dzongodza, Dr. Wayne Manana. Vanoshanda namachiremba vakawandisa maspecialist emuno muZimbabwe. Ndinongokuzivisa kuti aiwa ndinonzwa vanhu vazhinji vachiti vakarwara toda kuenda kwakati, toda kuenda kunze kwenyika kunorapwa. Muno tinavo vedu vana Dr. Muriva avo varipo pakurapa, vanorapa vanhu vachitopora, vanorapa matambudziko akasiyana siyana achitopera. Chatinogona kuita ukada kubatana neofisi yavo, aiwa nhamba dzavo ndo dzataisa pascreen, munogona kubatana navo ipapo. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Kunavo vanoda kuramba vachidoneta towards nokutenda, makasununguka zvakare kutibata panhamba dziri pascreen. Ndo update yatauya nayo from Uncle Sam, the one is Uncle for now. It's much love and God bless.